right. Azvida kumira mushe muri yeZimbabwe. Kune dzimwe nyaya dzekuti even kana wanga watorara hope dzacho dzinoona kutomboramba wabuda. Skiri yamene kuti ndeipi. Pane zviri kuitika mabedroom evanhu imomo, manzi kune vamwe vekuti vanga vada kusimbisana kuti vakuda kusiyirana nemhuri. Amene uranzi unongo waita sei, unongo wanakirwa zverudzi rupi zvokusvika pakuti wakuda kuita sei kunosiyira basa. Right. Nichangotanga ningotaura madimikira but kune vari kuda kudzitaura boss ndine maoveterana ndoda totaura iko zvinezvi. Manerana aya izvezvi handisida kuti nyaya yacho igaire kana kuti yozononokerwa yozoyedzerwa yozoita sei. Inoda kungonzi ingogara ingonzi gaga kavara nguva dzichiripo. But dangoti mungoziva kuti Mugabe kuti azonzi abva pachinhu chiyachiyaka akarasiswa nemukadzi mufunge amene kuti angaitirwawo zvipi zvaanga asati akamboitirwa makore esa achiri kutengwa dzinobuda ropa. The same challenge or the same mistake yanga yatibata izve manje so hazvina nguva yakareba zvabva kuitika. So muri yeZimbabwe tererai makasununguka munzwa zvekutaurwa nemawo veterans madhara vakarwira nyika ava. Inoziva kuti zvinhu zvokuti zvinongondifadza also kwanzwa vanhu vakairwira nyika vachiri kuramba vachiri nemavoices ekuti varambe vachitaura something every day. Manheri akanaka ndibaba mudiwa. Chokwadi hope dzinonetsa kuuya pakadai. Uya hakungamborariki kani paine manyamamire nerongo kudai. Zvakatoma. Munoona zvinhu zvese zvinoteerana. Uku ndokunonzi kuteerana uku. Nokuti munhu kana usingakwanisi kudzidza kuti zvakamboitirwa ningi ndo zvandingangoitirwawo. Kureva kuti unenge usingambofa wakazodzidzazve. Zvinhu zvatatarirana nazvo ndo patakatobva tichinyatsoziva kuti munhu ari kubiswa uyu anzi anga akuda kupa mukadzi wake ukuru. Ndo patakatobva. Asi nhasi zviri kuda kutsokororwazve zvinorwadza varume kuti tirambe tichingoita chinhu chimwe chete. Tinozopfumawo rini, tinozoitawo zvinhu zvakanaka rini, tinozodyawo tichiguta rini. Nguva iri kutopera. Saka isusu nyaya iyi isusu takutongoti isu tine masoja akapinda basa achiti tinodzivirira constitution yenyika. Masoja aya ndo anototidzivirira paconstitution. Hatizivi kuti achadzivirira mudziviriroi, asi isu tine chimbo chokuti constitution inodzivirirwa nemauto. Saka mauto ndo atakatotarira izvozvi kuti kuona zvakuitwa constitution changu achinyorwa hazvichaendi kuvanhu, hazvichaziviswi vanhu, hazvichaitwi zvino changu vachinyorwa. Saka isusu tiri kuti nhai mauto wei imi mauto enyika yeZimbabwe tioneiwo makabatana naGeneral Chiwenga naGeneral Sigauke naMuchena tioneiwo paconstitution yedu. Hatina munhu watakambotarira kuti uyu isiri kutarira zveconstitution kuti constitution ingatambuke nayo here. Nhai vedu we kuita sekadzi vake murwisi kanongoti wada wadhigidha. Nhai vedu constitution ndeyevanhu. Saka tiri kuti manherana kwazviri kuendaka isu ngatirambe takabatana. Izwi guru ndiri kubatana. Ngatibatanei tipe masoja edu simba. Munoziva kuti motokari kuti ifambe ine zvakawanda zvinobatana kuti izofamba. Asika mauto edu ndiwo mafuta. Akungodirwa kwemafuta bedzi. Yototarisa mese makutofamba moto yotofamba. Saka isusu tisu moto yacho. Mafuta ndo mauto. Saka ngatibatanei vakomana kuti chinhu chedu chifambe zviite zvakanaka. Manhere anhasi ini ndiri kungokumbirisa kuti varume ngatibatanei. Hatingakundwi nevanhu vaviri, isu tiri vanhu 300. Ngatibatanei tione kuti mitemo yakuda kugadzwa isiri iyoyi. Isu takaenda kunotendera mitemo yekuti aiwa Ian Smith wanga achitikanya kuti aida 1 man 1 vote. Nhasi munhu mutema akuti hakuchina chonzi 1 man 1 vote. Ari kuda kuti tidii. Ngatiite zvinhu zvinoita kuti munhu wese weZimbabwe afare.